Taura no kuimba roho sasa chirevo chako Saina dia yakabuda ari mabhora. Saina dia lene atsva. Zvakazoita kuti tizive kuti ndaandadya chetura wemhando yepamusoro. Ndapukatisa ndakabva ndatopepuka. Ndapukatisa chibhora chimwe. Vanhu vose vakanga vari kumba vakakashidzwa. Ndikanzwisisa nokuti mushonga wandaishanda kuti pano paita mushonga wakaipa. NdiJehovha. Ndiye anorwira. Nomuna Paulo mwaja waka. Haleluya. Zvino ndiye ari kutaura. Kuti nguadi nodi ndarayirwa nyaya iyoyo kuti ndanobatsira Paulo mwaja wako. Ndakazonyanya kubatsirika. Nomwari Paulo mwaja wako muno. Botswana. Tigere paro waruri pazasa bunonzi wedhabi. Achiti Mwari wana nyika ino makalanga adiwana Mwari mwanangu edhofisi yadzika ikagara muno munyika yamakalanga madhoza agere muno Botswana vachauya vachitora ruponeso pano patiri papasati panekereke rari chiri shango asi ini ndinoramba ndichitenda Mwari haakonesi chinhu chake changangarira chakatama nemunhu nokuti Jehovha ndimwari akazadzisa chirevo chake asi tiri pano kuti tidye chirayiro chaishe nokuti ndiye akazvitaura ndiye angazvikonesa hongu yake iyo kwete yake ikwete ndiye Alpha na Omega. Haleluya. Iyo vanhu vachida iyo vanhu vasingadi Mwari haachinjiswe Afrika yedu tiri panyaya yokutevera wakatumwa naJesu. Musakanganisika. Tiri panyaya yokutevera wakatumwa naJesu. Ari kuti unatso kufamba nokutevera unofana kunge uchinzwisisa kuti wakutevera Sita rake, zvakanaka vasikana, muzoimba henyu. Muafrika yedu, tadzidziswa kuti tikwanire papreparation iyoyo, chokutanga, kuti mweya mutsvene ukwane kugara pakati pedu. Nokuti Mwari ndimuramba tsvina, haagari pane tsvina. Saka kugadzira nokugeza, kureurura zvivi zvedu. Usanyara munhu, nokuti munhu. Nyama naJesu pachake akataura achiti chenjerai munhu. Maafrika yedu tarira pana Paulo wakati naJesu wamazuva anokudi kana wariurura woita sei. Kutumwa kwa Paulo mwaja weAfrica chikamu chekutanga chitsauko 14 page 43. Famba. Murume anotumwa achibva kuEuropa mumwe kunere chitatu. Basa iri raishe wedu Jesu Kristu. Basa raishe wedu Jesu Kristu. Richikura kudaro. Richikura mukwenda second. Iri rakwenda. Right. Vanhu vachidzoka pakuipa kwavo. Varume kunonzi kudzoka pakuipa. Kuzvidemba. If you still keep a problem for yourself, probably you still need that problem. Kana usaide zvirambei siyanyika nezvinhu zvayo munditevere kumeka sure kuti wakafanana neari kukudzidzisa. Maafrika yedu Paulo anoti ina handichazivi mhosva yangu. Maoko angu aya akachena pamaropa emunhu wese. Uchidzitarisa unobvaona iri hongu.
nesuwo ngatidaro. Lero nari nenjalo. Mwana weng'ombe ing'ombe, mwana wegudo igudo. Maafrika yedu nesuwo ngatidaro. Lero nari nenjalo. We should not be crooks. Riskana di kuruku. Atifani kuwa makuruku mchechi yangu anoda kuenda huku tuona kuti panguwa vangeli chipira kuzisa ulonze yatina pakuna vanoda kuti kupita mchechi apana kusungwa negashi kurava kuti kana wada you have made a bold decision for yourself kuti ininda kuda kutevera pauro mwacho wakadii wakatunga wosisarinda zvako zvese makona ako wosarinda unoyi hwako wosarinda kuti mwane wopombe wodi wosarinda wotevera uya rukuredza pamazuva ano tikudedza na pauro mwacho wei iya mutuma wachinomwe nekwaka hakuna zvomwe research haimoni hakuna ndiye haleluya chapasvika kuti muone kuti why am I so strong kunyange vapo vaida kutumwa ukavaita vati vakatumwa vari kunyepa ndezvavo ndezvavanhu wakatumwa najesu ndipaoja wei afrika ndiye ndiyotofana kutevera tifambisa Pauro Mwasha weAfrika tanda zvakanaka weAfrika atigadzire tiende make ready the place of my sanctity. Amen. And prepare the place of my rest. Amen. Chinguva chiri kutaura Pauro mwacho Afrika chiri kuchasara hachisi kuti tionane nokurayira nhaka ndechekuti tizvigadzire kuzvigadzira kuzvigadzira umwe nomwe anatozvionera kuti kana Jesu achidzoka uchaunganidza mabwe ose achiunganidzwa munomwe azvionere kuti ndiri umwe wamabwe aya here achaunganidzwa ndiri kwadi tinokwanira mabwe okudenga maafrika here saka gadzirisa reurura zvakaipa ngazvidii ngazviperi wakagara ipapo unozviziva iwe hazvimbodi kuti uprofite hazvimbodi kuti muprofite unozviziva iwe zvinokutadzisa kuti usangane zvinokutadzisa kuti usangane najesu kristu nababa vakamutuma unozviziva iwe nguva iyoyi ndo yavari kunzi chigadzira chinotsamisa mwari hakusi kutadza kwawakaita chinogumura mwari kuramba manje kureurura kutadza kwawakaita ipapo ndo panomudza hasha achiti uyai mureurure chokutanga kudii kuti uwane mapindiro munyika maafrika yedu izvozvo kana zvaitwa baba ari kudenga vanofara najesu anofara napauro mwacho anofara kuti ndakamhanyira chiripo apo maafrika yedu hapana kuvanda basa iri rasha wedu Jesu Kristu richikura kudaro mudunhu iri rakwenda vanhu vachidzoka pakuipa kwavo vachigamuchira mudzimano era waMwari
varwere vachiporeswa, vanhu vachifara, vane mweya yakaipa vachinatswa, Mwari achikudzwa zvikuru kudai. Satani kudai. Haleluya. Diakonos munyengera ana kufarana. Mabrika he. Basa chibatwa kudai. Hati recha rajana. Munyika ino yatswana kudai. Wala hati lela batswana jana. Satani wana kudiyo. Ana kufarana so. Anotoshingaira chaizvo. Kunikana zvichibvira. Vanhu ivava vari kuchachirero papi. Anotoshingaira kudzika bhutsu chaizvo. Kuti havadi. Satani imbavha. Yakauya kukwakura nokudii. Chireka ndikuyambire kuti mweya unombavha. Maafrika ye. Handikupi zvangu ndinopa zvapauro mazhavei. Vanobva mweya iwoyo. Ndepapa. Satani haana kufara nazvo. Nokudaro wakaisa mweya wakaipa mumwoyo yavamwe vakanga vasingadi kutendeuka nekureurwa zvivi. Kwete vaiva munyika. Vaiva muchechi. Vakanga vari muchechi. Vaine magemensi. Vachitonzodze Mwazha Group. Asi dambudziko here. Vakanga vasingadi kutendeuka kuti vasiye zvivi zvavo. Ipapo ndo pakawana Satani mukanga wavabata. Chiwana mari dzavo dzacho vabata. Vakanga vasingadi kutenda. Dzidziso itsva yakanga yaratidzwa naMudzimu anoera. Vakava negodo guru. Kana waramba kurasha zvivi zvako nokuzvireurwa, Satani anobajekiseni regodo mauri kuti pfa. Ndopanoona bishop asiri bishop. Mufundisi asiri mufundisi. Unochingoti ndini ndega. Ndopanobva mweya wacho. Asi Mwari ndi Mwari une nyasha. Chimwe ichochi ndo chaari kuti chirasha. Haleluya. Reurura ka. Kana wareurura. Wale komandi yokutaura kuti jekurumi zakubuya mweya. Kana uchinazo ikanisini. Hauna ausambona lebo leo hakuabona. Nokuri kuri kuimba kwebhora. Asi kana warasha manje. Unochizvinzwisisa manje. Kuti ishe mweya mutsvene chiuya. Ini ndazvisarenda. Poro Africa chiuya. Ini ndazvisarenda. Vakaona kuti kunyange wanga wapinda mungozi. Taona dzemugwagwa. Vanokudhiraivha 40 km wakawati. Ukavata kufa kuti urovetse flat. Amen. Ndima battle. My bishop, my Second part. Come on.
Wakanga ari pakwenda mission. Right. Vakando mangara vachiti. Vakaenda ndokumangara. Kuna varume vari kutsausa vaKristu vedu. Amen. Vachidzidzisa tsika dzinopesana nechimethodist. Amen. Vanoreururisa vanhu. Ndo zvakaita kuti kumangarwa kuitwe. Isose sinensaira kuripotiwa kunne. Yawe godo wavabata. Yava mhosva. Kureurura pavanhu yava mhosva. Gore batho ba ipolele ne le molato mo bone. Godo. Lefufa. Antu vanorosa vanhu vachita sei? Vachipisisa vanhu mishonga yavo. Vanhu vonzi uyai nemishonga yenyu iche. Zvichezveni zviche. Ndilo tsote tsano Mweya wegodo wabata. Vakataya kutsvaka mhosva kuti vakagara dai vakaona kuti vana lekgotla be ba re nyamo ke gone. vane mhosva. Bana le molato batho. Haleluya. Amen. Vanoreururisa vanhu zvino. Ba ira gore batho ba ipolele maleo. Vakomana. Satani imbavha. Satani ke le gone. Yakauya kuzobakura nokubva upenyu hweile kuutsva. Unoona? Umwari unozodzana. Bona mbumutimo bwanela. Satani unodi unozodzana. Kumbe Satani gape bwanelano. Kana ukaita combination yokuti iwe pachako haudi kureura zvinhu zvako uchipisa makona ako. Haukana le kholagana ya gore wena ga batla go ipolela maleo wa gago le go tshiba busula ja. Unohwa kufemerwa nevamwe vari orudzi rwaniwo wako panzvimbo yaudiyo yaugere iyoyo. Mo le hilo le mo go lone. Magnet. Is magnet. Magnet. Inobata dzimwe shiri. Utshwara ditsipi tse dingwe. Unoona vakadzi vakuru Ubona basadi vachiwirirana kuti handei padare ramambo tinomangara. Bare are ngore khotela ga khosero go. Kuti vanhu ava varege kureururisa vanhu. Gore batho ba togele gore batho ba ipolela maleo wa bone. Ne ba dumalana. Haleluya. Amen.
mabasa egodo Louya Tselistang nokuda kwa Satan ka go rata ka Satan Iwana Bishop Diani Bishop John amen Bobane basa Godo amen Ona mosha za kutsvagwa dzese bona melato Zabva pagodo ke se mo tsela mo lefuteng yotenda Bishop ye mwari wacho Amen muzwenzira parware ye mfambi wayo tsela ya mo lentsweng ke o etsa maana yone kunyangwe ndakakutadzira sei nanga go le kana muyamchino wamaro ya paulika mo tsene mo go wena unondinzira tsitsi Amen ndopa mchuna Jesu agara na wadzidzi wake akati vakoma mwari rudo kana mwine rudo pakati penyini vanhu vose havachazova kuti muri vadzidzi vayo osana amen nyaya yako iwani biti kanya go engwe hela tshiko batho ba tshwenyega batho ba ne ba ebolela malwetsi mweya iri mainonetsa vanhu wa busula yo tshwenyang batho hapana munhu akababarirwa muchechi munomu hakuna upe yo kolobeditswe mo kerekeng asingaporisi munhu anorwara polisi mutolo hapana munhu akabarirwa muchechi asingabisi madhimoni hakuna mtu yo kolobeditswe mo kerekeng munhu asina kureurura tutsantse go ipolela motho ga o sa ipolela ga o ka bontsha matimoni haaprofiti saka kwa profita ga o ka godisa balwetsi kgang e tona ke go ipolela ukaona kwabarwa nemweya wegodo ga o ka bona o tshwarwe ke wodorepasara mwari waamugena uri pano kuita godo nevanozviramba iwe uri mutsvene hako korwadzwa neni vakutsvaga utsvene matire usiku havana mata usiku vana mata iwe here kunamata mwari akasika denga neimba vatireurwawo zvii zvavo hatikwaneke vanhu ngavadupe muchechi aitaotsavazivativatse mo kerekeng
Simba Zashanga utembezela Zashanga Olema Zashanga utembezela Zashanga Olema Zashanga utembezela Amen. Vanoteurira vanhu vakaisa maoko pamusoro vanobudisa madhimoni vachiadzinganisa nezita raJesu. vamwe vavatendi vedu vanopinda minamato iyi yeusiku navarume ava vava kubatwa nomweya asikana Satani akubata muhurumende yaSatani kutadza it's an offense. Haleluya. varume ava vanonamatisa vanhu usiku hwose havakotsivi vanhu vazhinji vava kuvatevera vachitenda dzidziso dzavo vanopota nemisha baba yangu vakarindwa izvo kutumwa vanoteerera. Haleluya. vanhu usiku hwose havakotsivi vanhu vazhinji vava kuvatevera vachitenda dzidziso dzavo vanopota nemisha mumasangano edu ose vachiita minamato yavo vanhu vose vava kutenda kuvanhu ava nokuti kutaura kwavo hakuna anogona kuramba kana chete watombosvika pavanodzidzisa. tinazokududzira pachena kuti ndiyo atiri kutenda. Haleluya. Muafrika yedu kana watongosvika chete pavari hazvite, kana uri worudzi rwokudenga hazvite kuti ubve usina kutevera dzidziso dzani. Satani otsamwa manje kuti vanhu vatendeukirei muchechi. Vakomana ini gadzirisai iwe unozviziva mani pawakava unopaziva iwe muka mweya wangu famba eka uende unoita basa rani norudo nerudo kwete rudo rwokunyengera rudo chairwo pedza iwe zvakazarurwa 21 right denga itsva nenyika itsva pavhesi 6 handei akati kwandiri zvaitwa ndini alfa naomega. kana vanhu vakareurura vakomana vakatafira kwavanazvaafrika Johana kana tsonzwa zvichitaura kunzi zvaita what an assurance yokuti mapinda mudenga kana vareurura nokutevera dzidziso yangu hanzi zvaita. Zvino pano paungano iri pano masikatana kana varipo vanoziva mhaka dzavo namwari wavo kana mukareurura zvaita. Haleluya. Famba iwe. Akati kwandiri zvaitwa ndini alfa naomega kutanga nokuguma. ndini ndichapa une nyota unonzwa ndinobva patsimere mvura youpenyu asingatengi. anokupa mvura ndiye ane mvura yacho. Anonzi mamvura mwazha Paulo wei weAfrica ndiwe ndi Paulo mwazha ndiye mamvura mwazha ndiye aionekwa naJohani ari pachiwi kanzi zvaita vakomana aionesa nezvinguva ipi manje ino yechinguva icho chiche preparatory
chinguva chepreparod I'm sorry nako yaipakanywa kuti zvinhu zvandiri kutaura izvi letaintsvarina kuti ndotsekiti pamuri mumwe wazo umwe omumwatso asi kachikonzero chazvataurwa chekuti udi ugadzirisike urwa nawo kwete kuti ipakanywa urambo wakadaro isiworone nokuti uri rudzi rwaniwe wanitsola mudimo God does not waste my resources. Dei wanga wasiro rudzi rwaMwari harambowesta nguva yakaisora achitaura zvipi kavo Jehova asari kuzvitaura nokuti zita rako riripi chiridiwa ndoti utendeuke lite kubatwa hela kwa unozoya kana waramba kudii manje kutendeuka ndichapambura iyi unokunda anokunda uchagara nhaka yezvinhu achagara nhaka yezvinhu izvi yohenya ichava mwari wake ndiye uchava mwanakomana wavo na murwaka asi kana vari vanotya navasingate navanyangadzi navavurai nemhombwe navaroi navanonamata zvifananidzo navose vanorava nhema mugove wavo uri mudziva rinopfuta nomoto nosuferi ndirwo rufu rwechipiri Mabaleni wabopelo baka Onalena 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 Mabaleni wabopelo baka Jesu Mabaleni wabopelo baka Onalena
Moses ndiye mushe pasiswana. Bongo. Saka panguwa inoi. Tukutoni Paul mwaja tukwenda kupi? Atilalo panapo. Paul mwaja tukuya papi? Awirika. Ndio zinole kuti Mwajawe rifalalela ngange Mwajawe rifalalela ngange Awirika. Amen. Runa ritabadi razaruna. Amen. Ritabadi razaruna. Rifalalela ngange Ritabadi razaruna. Rifalalela Ritabadi razaruna. Triku chavaya vanoti tisare urre vaya. Saka triku tizakupi. Bangu. Awirika. Asipane zakawanda mapisho kudai maitra mwezi wese. Chaita kuruwa.
ino ya bengo ya ziziviso ena akena ko ya dikitsiso chiziviso cheru chekutanga kitsiso ya rona ya ntlha icho vanhu vagamuchirwa muchechi ya batho ba ba mogetseng mo kerekeng tine mfano mkuru re na le boitumelo jo bogolo nasi musangano wa apostoli veafrika tsatsi jano mo bokopano jwa baapostoli ba aforika hano pankanke tebanekari ano hankange tabernacle botswana province botswana province pamusangano weboard of trustees mo bokopanong jwa board of trustees nokuti tawedzerwa na vanhu va 7 ka gore o ke itswa ke batho ba le supa kudzai jehova kudzai jehova kana tikasanganisa nevakagamuchirwa kwamusangano uchitanga jaanong ha re ba kopanya le botlhe ba ba amogetseng go tloga bokopano bo simolola namba yao inoita ku 8 palo ya bone e nna bofera bobedi kudzai jehova